Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzaiti batapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ngoma nashi ininiwo ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Kutaura kudai so, ndine imwe cousin sister yangu uyo ariko kuSouth Africa kuDurban uko. She is 23 years old. Atova nepamuviri mukoma mushure mekunge anditorera murume uyo wandainge ndichidanana naye. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti ndaiva nemunhu uyo wandainge ndasangana naye paFacebook ainge achiti ainge atoriwo pakutotsvakawo mukadzi. Saka I was just suspicious. Ndikati kungodanana nemunhu nhasi munhu ava kutoti zvinoita here kuti ndike ndichikutumidzira mari wobva wauya kuno kuSouth Africa. Ndikati handitomborina kana passport. Akabva ati kwandiri kunyange usina passport hapatomborina kana problem. What I can do is that ndinokwanisa kutaura nevemabhazi as long as iwewe uine mari uye zvekare driver ndamupa mari yekuti anozofamba achidhiza mapurisa muroad umu. Don't even stress about anything, unosvika kani. So ndakabva ndamuti give me time to think about it. Mistake yandakazoitawo ndeyekuti ndakabva ndachizotanga kumuignore because ainge ava kundipa pressure yakanyanyisa, but munhu ndainge ndichimuda because inini ndainge ndakazviudza kuti hakuna like vanhu vanongosangana pasocial media masangana like pasocial media sanhasi mangwana mava kutotanga kutogara mose. I believed kuti sevanhu munofanira kutombotanga madzidzana. That is what I had told him. Ipapo pandakabva ndachizotanga kumuignore. So akabva achizotanga kutaura necousin sister yangu since I had introduced him to her achiti kwandina vana amai nini here. Vakatanga kutaura mukomanashi, then ndokubva vatanga kudanana in secret. Amai guru vakatozviziva kuti mwana wavo ainge ava kudanana nemurume uyo wandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoroorwa naye. Hapana kana zvavakataura nevamwe veukama. Even apo paakazotoenda kuDurban vaitozviziva kuti ndo zviri kuitika and they did not even inform me. Ndakazotongoonawo mapictures by mistake mufoni mamama vangu. Ndakarwadziwa kana ivo mama kutaura kudai vari kurwadziwa. So ndanga ndafunga kuita revenge. Mapictures awa ndinawo. Ndanga ndafunga kuti ndige ndichitsvakawo n'anga inondibatsira. Handizive pano kana varipo. Ndine vamwe hangu vandinoziva, asi dambudziko riripo nderekuti mari ndanga ndisina. Ndinotoziva kutoti kana ndikaenda kwavari vanokwanisa kundibatsira. Saka ndauyawo pano ndichidawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Nhai kana kuri kunzi ndikagadzira cousin sister yangu kuti ange achizofira mulabor zvake, ndinganzi ndakanganisawo here because ndiye akatanga nazvo, ndiye akanditorera murume wangu, murume ainge achifanira kuti ange achizondiroora nezera rangu mukoma. Right now ndava ne29 apa iye handiti achiri ne23 obva andibira murume uyo ainge achifanira kuti ange achizondiroora. I am really angry with everything that she did to me. She does not deserve to live. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi I never believed kuti vanhu vanokwanisa kusangana pasocial media vakatoroorana vakatogarisana zvakanaka vasati vadzidzana macharacters avo. Let us try to speak with her in the comment section. Hanzi kana ndikagadzira cousin sister yangu kuti ange achizofira mulabor, ndinganzi zvandinenge ndaita ndinenge ndakanganisa here. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini womukoma ndinoda kureururawo kuti ndakapa mupfuwira ainge akagadzirwa nevabereki vake ndokubva achizorova amai vake. Dambudziko riripo mukoma nderekuti murume wangu anoita sekunge dzimwe nguva pfungwa dzake dzinotombopota dzichidambuka, atori nenguva dzekuti anotombotanga kutaura ega. So handizivi kuti ndiko
kutanga kwazvo here kana zvichinzi ukarova amai unotanda botso. So inini nemurume uyu takasangana muno muSouth Africa, ainge agara mazvinzwa kubva muna 2008, iniwo ndichizosangana naye mugore ra2014. Asina kumbogara, akaenda kumusha, aingodana nawo nevakadzi vemuno muSouth Africa. Asi pandakazotanga kudanana naye ndakazotoona kutoti no, munhu uyu haasi rombe, asi vabereki vake ndo vari kumupomedzera mweya weurombe, because ivo vaitoti each and every fortnight call yaitopinda vobva vatomubvunza kuti wapiwa mari, kana kuri kunzi anenge awana kana 1000, vaibva vatoti pa1000 iroro chibvisa 150 imwe chienda kumukuru unge uchizoenda kunotitumidzira. Mukomana acho aita saizvozvo. Ndakatanga kunetsana naye ndikati aiwaka, inini ndini mukadzi wako, kana kuri kunzi mama kana vachida mari vanouya nekwandiri, then ndobva ndachizokuudza iwewe, not kuti imimi munongotaurirana nyaya dzenyu dzamunenge mataurirana, kana kuri kunzi ukasvikawo ukawanawo kumukuru kwakavhurwa wobva watongotumidzira mari wosvika kuno kwakabata kana 50 rand. Izvozvo hazviko. Takanetsana for a very long time, ndokubva ndachizoenda kumba. Ndakati ndiina vatete vangu ndikavaudza zvose zvainge zvichiitika, vakabva vati hapana kana problem. Vakabva vanditi asi zvanga zvichida kuti unge uchizowana chipfeko chake. Ndakazotoita musikanzwa mukoma. Zvandakaita, ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu, ndikabva ndamukumbira kuti ange achienda kunotora t-shirt mumba mangu. Ndakazotaura nemurume wangu ndikati ndinokumbirawo kuti unge uchizopa friend yangu maki apo paunenge uchienda kubasa. So akabva achizoita saizvozvo, ndokubva achizotora imwe t-shirt yemurume wangu, ndokubva achizoenda akanoibatisa pabhazi. Ndikatora t-shirt iya ndikadzokera kumba kwavatete. Vatete vakazoenda neni kune imwe bhururu yavo, uko kwandakabva ndachizonogadzirirwa t-shirt iyoyo. Ndakauya nayo t-shirt iyi mukoma iri nyoro. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoiyanika kana ndadzoka pamurume, uye zvekare ndaiva neumwe mushonga uyo wandainge ndakanzi each and every day kwemazuva 5 ndaifanira kuti ndige ndichimubikira sadza, uye zvekare ndobva ndachizoisa mushonga uya muchisebo chandinenge ndabika apa. Ndaingoyanika t-shirt iyi usiku, then masikati ndaibva ndachizoitora ndobva ndaidzosera makarimo muchipepa bhegi chiya kwemazuva 5. Zuva rechinamba 5 ndo pandakabva ndachizoiyanika ari masikati. Usiku ndakamuudza kuti ainge achifanira kuti anga achipfeka t-shirt iyoyo, ndokubva tachizorara zvekare tose akapfeka t-shirt iyoyo. Mukomana ashe ndipo apo paakabva achizoti aiva nehope dzaainge ava kurota. Airota amai vake vachiuya kwaari vachimushinira vachiita naye bonde. Ndokubva tazotanga kufamba. Saka mukunofamba zvekare akabva achizoudzwa kuti amai vake ndivo vainge vakamugadzira kuti iye asakwanisa kuzogara nemukadzi, asakwanisa kuzoita vana, because ivo vane mahlo uye zvekare vanokara. Saka vakangoti ini handidi kuti mari yemwana wangu inge ichizodyiwa nevakadzi uye zvekare nehama dzemukadzi uyo waanenge aroora ava kugara naye. Mari yemwana wangu yaanoshandira inini ndinenge ndichizvidyira ndega. So akarwadziwa, akatsamwiswa nazvo, because ainge asitomborina kana mwana. Mukomanashe ndakabva ndachizotanga kumupfuurira ndichiti amai vanojairira stereki. Right now tiri kugara tichingonetsana muno mumumba nekuda kwekuti ivo vanoda kudya stereki. Mukoma takazoti taenda kumusha, iyo akabva achizomwawo doro semunhu wedoro, ndokubva achizotanga kunetsana naamai vake. Kwava kurova amai vake mbamapaya. Ndopa zvakatangira ipapo. Kusvika pari zvino murume wangu ane problem yekuti ane dzimwe nguva dzekuti anopota achitaura ega. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kana zvichinzi munhu ari kutanda botso, ndo matangiro acho azvinoita here awa? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed
they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nashi inini ndanga ndafunga kuda kuromba. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Inini kuno kuSouth Africa ndinoitawo zvekushanda sagarden boy. Mari handitomborina. Saka ndine imwe n'anga iyo yandakataura nayo mushure mekunge ndangotorawo mafone numbers kubva kune imwe channel. Ndakatoita zvokutotengeserwa mufunge zvenyu mafone numbers acho iwawo kwava kutaura navo sekuru vaya. Zvino sekuru ava vakabva vanditi ndinozviziva kuti ikoko kuSouth Africa kwauri uri murombo wekupedzisira uri kuita kudya nhoko dzezvironda, asi wasvika pazambuko rako. Ende kana ukasada kuti ndige ndichikudarikidza apa pacho paumire, ziva kuti uchatowedzera kupinda munhamo kana pabasa ipapo pauri kushanda uchatosvika pakutodzingwa. Zvino ndakabva ndavabvunza kuti sekuru ndoita sei, because mari yamuri kuda yakawandisa, hakuna kana kwandinokwanisa kuiwana, because vainge vachiti vanoda $16,000 kuti vange vachizokwanisa kundirombesa. Zvino vakabva vati kwandiri, aiwa apatomborina kana nyaya, mwedzi woga woga unofanira kuti unge uchizondipa $100, then kana yakwana $1,000, then ziva kuti nguva yako yekuwana mari inenge yakwana, unozoya kudare kwangu ndobva ndachizokurombesa. Muri yeZimbabwe please ndibetsereiwo naizvino zvakadaro zviriko here, because $100 ndinofanira kutoti ndige ndichitoshanda kwe10 months. Vakabva vati asi kana uchikwanisa kureisa $1,000 iyoyo nekukasika, hapatomborina kana problem, unongondipa mari yacho, then ndobva ndatokuyambutsira pazambuko apo pauri kufanira kuti unge uchiyambuka ne1000 iroro, then imwe yacho unozondipa $15,000 inenge yasara mushure mekunge watanga kuita mabusinesses ako. Saka ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti variko here vakamboromba vachiita zvekubhadhara pashoma pashoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinotya kutaura zita ravo nekuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzozvikanganisira. Vakanzwa confession iyi vobva vatsamwa, vobva vati handichakwanisi kuti ndige ndichienderera mberi nekukubatsira, because I feel kuti this is my only chance in life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinoda kureururawo kuti ndiri kushanda samaid muno muHarare, asi amai vandinoshandira vane humwe hutsinye hwekuti uye kana wega uchivashandira unonyatsokuona kuti panapa I don't even mean a thing kwavari. Zvino ndakabva ndachizopfurirwa neimwe friend yangu akabva ati iye akazotosvika pakutenga stand zvisingatozivikanwe naMadam Boss nemurume waMadam Boss vake, uye zvekare iye anovabira mari mukoma Nash. Ende akanditi kana uchida kupfuma uchishanda unofanira kuti unge uchiti paya kana ukatukwa obva wangonyarara usatombovapindura kana kuvarakidza kuti watsamwa, just remain quiet. Zvino nyaya iripo mukoma Nash ndeyekuti Madam Boss vangu ndiri kuvabira mari, but ndava kutya manje, because umwe musi takati takagara mukoma vainge vaine friend yavo akabva ati ndafunga kumboenda kuMozambique. Tobva vati kuMozambique kunoitei? Akabva ati kunosimbisa kabusiness. Ndokubva vatotanga kutoseka paya. Hana yangu yakarova. Ndikati vanhu ava kana vachikwanisa kutaura nyaya dzakadaro dzekuenda kuna Mozambique vachinosimbisa mabusinesses avo, ko kana vakazoenda ikoko then Madam Boss vangu vobva vazofind out kuti ndiri kuvabira mari. Mukoma Nash ndanga ndatova nekamari kandanga ndava nako kanga kava kutonanavira kuma $2,000 kubva zvandakatanga kuvabira mari iyi. Ndakaichengetesa kuna amai vangu variko kumusha uko. Shungu dzangu dzanga dziri dzekuti ndige ndichizotengawo stand muno muHarare. Ndava kutya manje,
amai ndakatombovaudza vakati zvine basa reiko iwe, handiti havazvizive kuti uri kuvabira here mari, iwe ita zvinoita. Handiti friend yako akakwanisa kutotengawo stand, saka iwewe ingovawo yako yekuti unge uchikwanisa kuita mari. Nhai mhuri yeZimbabwe, ndoramba ndichienderera mberi here kana kuti ndosiyana nazvo izvi zvandiri kuita? Mari yandiri kupiwa mukoma as a salary, mari iyoyo ishomasa zvekuti ndinongotenga at least zvimafutawo zvekuti ndige ndichikwanisa kuwanawo zvimafuta zvekuzora, uye zvekare nekumushawo ndongopawo amai ka50 US, mari yobva yatopera. Saka ndikudawo help neadvice kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Murume wangu ari kurwara. Ndanga ndafunga kuti ndige ndichishare naye secret mukoma. Pane zvimwe zvandakaita. A day before me and my husband got married, ndakarara naex wangu. It was just a mistake mukoma. Ex akandifonera ndokubva ati kwandiri ainge achida kundipa, tainge tiine kacovenant katainge takaita. So akabva anditi, iwewe zvavafunga kuroorwa neumwe murume nawo wava kutochata naye, it is far much better kuti ndinge ndichikudzoserawo hembe dzako, iwewe undidzoserawo hembe dzangu. Fine mukoma nashi, ndakabva ndachizoenda kumba kwasisi uko kwainge kuine bhutsu, jean, trousers as well as t-shirt yake nejacket necape. Ndikabva ndachizozvitora ndikabva ndaenda kumba kwake. Ndainge ringoriwo bachura. Zvino mukoma takachizoti tagamuchidzana zvinhu zviya, ino ndaitoti hembe dzangu dzandainge ndakamupa ndainge ndichitoda kuzotodzipisa and move on with my life. Meno zvakangoitika mukoma nashi, takabva tatongorara tose paya. This was before I got married. Even the day that I got married to my husband, I felt so dirty, thinking kuti saka nezuro ndakatorara naex wangu. I was not even concentrating, I was not even happy, because I was judging myself kuti asi ndiri mukadzi akaita sei anoenda kumba kwaex then wobva warara naex wako a day before your own wedding. Ndinoziva kuti ndakamukanganisira murume wangu, saka ndoda kungobvunzawo kuti zvinoita here kuti ndinge ndichingomuudza chokwadi kuti izvi ndo zvakaitika, kana kutoti ndinenge ndava kutomuremedza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichimuudza murume wangu kuti izvi ndo zvandakaita. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we.